Ndoimba naye. Eh, imba yenyu. Yeah, ita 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 ndini. Aita chake ndihombarume vako emurayiwo emurayiwo aita chake ndihombarume vako emurayiwo emurayiwo. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi raarimwe zuva. E, mazuva ndokupindana kunoita mwaka ndokupindana kunoita nguva. Nhasi uno ndofunga semaonero amuri kuita ndine vakuru ava vakuru vari padivi pangu ndofunga munovaziva zvikuru vari kwa baba Chamu. E, munoimbawo futi here ikoko? E, ndinoimba. Ehe, mune muri kumabacking. E, ndinge ndiri kumabacking. Ah, ngatimbokarovai one. Tidairewo. Alright. Imba yenyu pasina gitari. Alright, alright. Eh. Eh, toridza kapi? Eh, chero. Oh. Vakuru wewe tipeiwo mukana unyorere vai vai vakawana mukana wekuvepo pamusoro vakaite manza yekukwirepo pamusoro kwakuchitora mukana uyu seuchenje wotanga kutsikirira. Ah, mazviona ka mhuri yeZimbabwe, mukandipa mukana, mukanyatsondipawo mukana. Ah, plus ndichanyatsotaura na baba Chamu kuti ndimbouya wakandimbobva kumabacking ikoko. Hongu mhuri yeZimbabwe, tinavo mukoma Bizek, Antonio Bizek, ndizvo? Yeah, ndizvo. Ehe, vane nguva huru vari kwababa Chamu, asi vane nhoroondo yavo munhau dzezvemimhanzi ndo yatinoda kuti nhasi uno atinge tichinzwaka pachirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pai munozviziva kana tiri kuti tichiita zvirongwa zvechivanhu, aiwa munondiziva ndiri gombwe. Taakunyaya dzechechi ndiri madzibaba. Nhasi uno ndinenge ndiri chii? Ndiri kumaartist, ndingori Andrew. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Ndine urombo, ndanga ndakapfeka ngowani kumura ngowani, aiwa ndanga ndashora matare. Nhasi uno tina mukoma Antonio Bizek sezvatamboreva. Regedzai tivape mukana katinzwe nhoroondo yavo munhau dzezvemimhanzi. Ya, pamusoro, ini ndonzi Bizek Antonio. Inini ndakatanga magitare 1986 ndine Haka Sounds, haakudhara zvokuti mungono ndachembera. Saka taka taifamba takadaro ndine Haka Sounds, tikarekodha kambo kekuti varoora mazuva ano vanondishamisa, varoora mazuva ano vanondishamisa, vanoenda kumunda vakapfeka bhutsu. Ikako takaimba kuHaka Sounds. Then 1987 tatazo tava tazotorwa na 1989, sorry, tava tazotorwa naChings, tava taenda kwaChings. Ndichibva kuHaka Sounds tandaenda kwaChings. Chings tikarekodha kambo kanonzi Vanhu Vese Muno muAfrica, kana kuti Vanhu Vese Vemuno muAfrica Ndamirira, kana muchikaziva ikako tisi takakarekodha. Tava tabva kuna Chings, tangorekodha naye, tabva tabva kuna Chings, tabva taenda kune kuna Leonard Zhakata 1991. That was 1991. Tabva tarekodha, tabva tatanga kurekodha kambo kainzi kambo kacho asi kakari kajiti. Ndakaimba naye zvokuti Makiona akatotadza kuimba ipapo. Ndabva ndaimba naye. Saka tabva kurekodha, tabva tazoita inonzi chi, tabva tazorekodha Shungu Dzemwoyo muna 1992, kana ndisina kukanganisa. Shungu Dzemwoyo, tabva taita Shungu Dzemwoyo. After Shungu Dzemwoyo tabva taita ana Shungu Dzemwoyo, ana anani. Ndakukanganwa masongs acho. Tataita dzese kubva pana Shungu dzeMwoyo kusvika pana izvezvi pana iripo iyi latest iyi. Hamuna kuzombosiyana naZhakata kubva paShungu dzeMwoyo? Handina kuzombosiyana. Eh. Alright. Ndakadhonza kusvika pane iyi latest iripo iyi. Nanhasi ndichiriko. Asi eh, inini ndakuitawo nda, nda rimwe basa. Ndakudzidzisa vakomana kuridza magitare zvokuti iye anotoridza zvakatonyanya kudarika inini. Imimi pamairidza kwese uku kuHaka Sounds ku ndechipi chimwe chikwata? Chings. Eh, kwa Comrade Chings nekwa Baba Achamu. Munenge muchiridza chii? Ndairidza lead kunyanya. Lead guitar. Okay. Okay. Ndo yamuchiri kuridza? Ndo yandichiri kuridza nanhasi. Aha. Regedzai since mauya nevakomana vamuri kudzidzisa, ndoda kuti vambokupai gitari, mumbotiroyera lead rekwaZhakata tinzwe kuti ndime here zveshuwa. Alright. Vakuru vandipei. Ya, ndodzatairidza idzi zvekuti kubva pana 1991 svika izvezvi haakanoramba achikumbirwa kambo aka kwese kwataridza akanoramba achinzi haa tiridzire mugove, tiridzire mugove. Saka tingati rwendo kwamagara kwa nguva yakarebesa ndekwaBachamu. NdekwaBachamu. Mbotiudzai rwendo rwenyu muri kwaBachamu, zviri kufambawo sei ikoko? Zviri kufamba zvakanaka stereki. Zvekuti aiwa kana tine mashozi anogara atitaurira pafoni nekutiudza kuti tiri kuenda kwakati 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 kwakati. Togara tangogadzira Friday then takutoenda. Ndiri kwaBaba Chamu ndakapiwa ndakabuditsa album rainzi Shinga Shinga Mwanangu. Rakatambirwa nevanhu chaizvo zvokuti ndakatombo mhanya mhanya ndikanhonga nhonga. Asi izvo ndambomira ndomboconcentrata nekuticha vana. Saka ndichiona zvakare takamboita imwe another level nezvakare mushandi waBaba Chamu. Saka tingati Baba Chamu vanotendera vashandi vavo kunge vachiita maprojects avo? Ya, stereki vanotendera stereki. Vachikukurudzira here kana kuti? Ipapo wakatondibatsira, takaimba tese. Aiwa, zvinotendwa. Tipai tinzwe paproject yamuri kuita. Yatiri kuita ndeyekudzidzisa vana izvezvi, vana vadiki kuti vasiye zvinodhaka zvinoita sei, kuti vadzidzise magitare. Saka imbonzwai mukomana achikuridzirai. Kodhakwa. Ndoitwa Shoni. Chimbonzwayo zvandogona kuridza. Mwana wangu ye. Oh. Mwana wangu. Tatenda. Like father like son. Arongodzidzirawo lead sezvandinoitawo. Imi munodzidzira here kana? Aiwa. Sekuridza kwandinoita. All right. Aiwa, tinotenda zvikuru nemukana wamatipa. Oh. Eh, imba yenyu. Yeah, ita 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 ndi. Aita chake ndihombarume vakomana emurayiwo emurayiwo aita chake ndihombarume vakomana emurayiwo emurayiwo izvozvo chete. Makuda kuti nyima kumberi. Ah, munhu unzwa parekodi. Kune vamwe vari mumativi umu, uyai tizokudzidzisai magitare, nyanyi vechidiki vandinoda kuti kana takudzidzisai magitare mosiyana nezvinodhaka izvi, monanga mofokasa neone thing. Ndicho chirongwa chatakupaika mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazviona ka, hanzi catch them young. Mamuona ka wechidiki achirova ndandi zvokuti kana zvikanzi nhasi uno mudhara wadonha, ndofunga baba Chamu vanogona kungoti, "Aiwe wechidiki iwewe, huya ufile gap iri." Zvichienda zvakadaro ka, ndo zvipo zvimwe zvinobva mumhuri. Ini ndoona zvakati nakei kuti vabereki vachiri kufema kudaro vobva vadzidzisa vana vavo, kuitira kuti kana ivo vadonha, vana vasatange from scratch. Takavaona vaimbi vakawanda vatanga tisingazive, vachizotanga kusumuka kusvika vazosvikawo pamusorosoro. Vakawanda zvakare vatingati vaimbi vanana baba vakashayika vakazoita take over magroups vane masuccess stories, asi zvimwe zvikwata zvakabva zvangofa. Zvinobva zvandifungisa Sulumani Chimbetu, zvobva zvandifungisa Trison. Ndevanhu vakakwanisa kutakura legacy iyoyi yana mudhara vachiendesa, nasekuru vangu Peter Moyo. Kunyange zvazvo dzungu rakawanda, ndichagadzirisana navo, ndoziva tichapedzerana chete, ndichavagadzirira saizi. Ndochirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Ngatisanganeka mune zvimwe zviro. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.